Masquerade Imre Zimbabwe, welcome to our channel Zim Confessions and Deep Secrets. Kana karige kutanka kukuya no channel, please don't forget to subscribe. Kana chukua karoka subscriber. Don't forget to comment and share this video. Nasmure Zimbabwe, takujirai nya buditswa. Na the former ZANU-PF National Political Commissar Vasevia Kasukuere Ababuda Blaster, the party spokesperson Christopher Mchangwa, Chinza Mchangwa, abana kuondo kwa vakaenda chinhu kare avana pfuti yavakabata vabuda vakasukwere vachakatwa Mchangwa is a lunatic chinzi atombokwanise kuconduct a proper interview and he is useless and nakubata pfuti during the liberation struggle chinzi akapretenda kuti airwara throughout the struggle tisingaziye kuti munoiona sei iye vaendera mberi vakasukwere vachitaura ivo vachiti President Emmerson Mnangagwa should also not call himself a constitutionalist, vachitaura vachiti he took power through illegal means. Vabuda nyaya yabuditswa neZW News chitaura iyo ichiti former ZANU-PF political commissar Sevia Kasukwere says his party spokesperson Chris Mchangwa didn't go to war nor did he fired a gun. Kasukwere said Mchangwa is a lunatic. This one is deranged. He can't stand and conduct a proper interview. Anyora on his exendo, since if useless was man, he never fired a gun during the war, pretending to be sick throughout the struggle. Lunatic. And apparently Kasukwere has urged President Emmerson Mnangagwa not to call himself a constitutionalist, saying he took over power through illegal means, and vindicated in his loyalty. He wanted us to support his cause. Now they see what we stood for as they attack the constitutionality of the party. You can't be a constitutionalist if you acquire power illegally. So Brastoro Sevia Kasukwere ndofunga va Mnangagwa vakabuda vachidescribe mazvapfura as a constitutionalist anorespecta mutemo. Mnangagwa vakataura izvi during a ZANU-PF youth meeting at the party's headquarters in the capital city. Vakabuda vachiti besides being a soldier, I'm a trained lawyer, I'm a constitutionalist. I want our party, our leadership, our people to be constitutionalist. We must abide by the provisions of our constitution. Kana nguva yekuti uende yakwana yenda. Zvakabudira zvitaurwa na President Emmerson Mnangagwa muri Zimbabwe. Tisingaziye kuti munoona sei nyaya yetudziwo zvamuri kufunga pamusoro penyaya iyi comment section. Kutaura kwatiri kuita vaMchangwa wabuda vachipa warning kuna vamalema pakuchata navakasukwere zvichinzi they should stay out of the parties business muri Zimbabwe. Zvichinzi vakasukwere ngavadzoke kuZimbabwe vafese marealities politics. Zvikanzi vamalema ngavambozvinyaradza mukudhifitwa kwavakaitwa kuSouth Africa vashande nenyaya dzekuSouth Africa. Tingaziva munoona sei nyaya itudziwo zvamuri kufunga mucomment section. Vachitsindira mashoko ekumira napresident wavo ngave vachidiki veZimbabwe vari kudada napresident kuti matipa kariro yeupenyu hwamangwana hwakajeka. MuFirst Republic zvakashayika izvozvo, vana vaibuda munyika vachinotsvaka mabasa kunze kwedzimwe nyika. Iye zvino mabasa acho akuitwa muno nekugona kwapresident. Saka vana vechidiki vakataura kuti president magonero amuri kuita zvinotaurwa nana Malema nana Kasukwere nevamwe naBrandon's Foundation kuti vachapindira mune nyaya dzekuti achatonga ZANU-PF achaenda mukuru muZANU-PF ndiani. Havasi kutomboda kuzvinzwa zvachose. And vana vechidiki vari kutaura kuti vachamira nebata ravo neconstitution. Vachibva vafadzwa zvina vanhu vaiva vachinzi napresident ini ndichatera gwaro remutemo weconstitution. Tonderai zvekuti ndipresident vakanyora futi constitution iyoyi mazuva vakanga vari minister of justice vari vice president. Saka munhu anoteedzera mutemo vakazvitaura nezuro. Saka vari kuita noise vasiri muZANU-PF vari kunze vari kunzi nevana vechidiki siyanai nazvo. Isu vano muZimbabwe vechidiki tiri kumira napresident wedu nebato redu. And ndinoda kutsigira kuti vana vemuZimbabwe vechidiki vakamboita mashura kurwisa vatongi vapamba pfumi vechiBritish kuma 1960 kuma 1970. Vakavazvambura zvebasa
vana vechidiki vemuzimbabwe. Haana kugumira ipapo Christopher Mutsvangwa pakuthreatena Malema naKasukwere. Aendera mberi zvakare achithreatena Nelson Chamisa. Chinzi Nelson Chamisa nebato rake reopposition ndavamire kupinda ndavamire zvekuronga kupinda mastreet zvekuprotest against the SADC summit. Chinzi hazvipere mushe. ZANU-PF ndeye hondo, ZANU-PF ndeye ropa. Chinzi vakabva kudhara vachiita zvestruggle, so they will make sure kuti vadila with the citizens. Coalition for Change leader nevamwe vake vari kuronga kupinda mastreets during the SADC summit. Zvakare Kasukwere ndopazoendera mberi achiudza Mutsvangwa kuti hapana hondo yawakarwa mushure mekunge ataura statement yatoda kungokuisai paaudio iyi mureZimbabwe. Inini ndakakura naamai vanga vari strict. Ukati musuno yatete woita manyemwe wotaura zvemanga-manga uchitaura kuti atete vangu varipo, amai vangu vanokuratidza kuti muyeni haupinimidze pamberi pemuyeni. All this time the ATCC was quiet because they are disorganized. Now we have a major a diplomatic event which we have worked hard to host, which we are doing everything possible to look as spruced as ever, to look good. Amai vakugezesa kuti uonekwe zvakanaka naatete. Iwo wakusvika ipapo wakuti vanonditi vanonditi pamberi paatete. Amai vangu vanokutorera shambu pamberi paatete ipapo vokushapura. Vabva futi atete vokurova futi kuti hazviitwi. This is mischief on the part of Chamisa. It has nothing to do with showing Democrats, because if he wanted to be democratic, he should have won the elections. If he wanted to be democratic, he would have sorted the mess in his party through democratic means. He didn't sort that out. How do you want to be democratic by demonstrating SADC when you are not democratic by running the affairs of your party on a day-to-day basis? It's mischief, and we are a party which fought a war. We know the pain of organization. We know the sacrifice of discipline in order to achieve certain ends. Don't try to taunt ZANU-PF, because we've gone through worse things than before. And there is nothing for ZANU-PF which is worse than a war. So we don't want to be taunted as a party. Kuda kufadza vaeni musi wavanouya. We will not allow it. Kupinimidza pamberi pevaeni, we will not allow it.